patriotism haiforcerwe pavanhu. Kana nyika yakanaka, vanhu they become patriotic kunyika kwavo. Asi kana zvinhu zvichinesa, there is no need for them to be patriotic kune chinhu chavasingadi. Vanhu vanozikanwa kunzi vanoda zvavanoda, havadi zvavasingadi. For example, muno mutine different political formations ari muno. And the vese vane ma ideology yakasiyana siyana. Tine ma social democrats, tine ma socialists, tine ma capitalists. Kana hurumende ma capitalists ikatanga kutonga, hazviite kuti ma socialists atange kurumbidza izvozvo because hazvindirani ne ideology yavo. Saka havangave patriotic ku hurumende inenge ne ma capitalists. Same applies to ma socialists akapinda, havangave patriotic ku ma capitalists. Saka zvepatriotism zvinoenderana nekuti vanhu varipo vari kuda here zvinhu zviri kuitwa. And vanofanira kuve ne freedom of speech. Nekuti kana tisina freedom of speech, hakuna chinobuda. Nekuti munhu wese anofanira kutaura zvinhu zvakasununguka. Saka kana munhu asina kusununguka kutaura zvinhu zvaanoda, haisisiri freedom, hatisisina democracy. Tinofanira kunge tine democracy yekuti kana president aripo akakoniwa, president makoniwa, hazvifanira kusungisa munhu izvozvo. Kana mapolicies asiri kushanda, ngative nekodzero yekutaura kuti mapolicies haasi kuita sei, haasi kushanda, tine freedom of speech ipapo. Hatifanira kumanikidzwa kunzi ukataura izvozvo wonzi tokusunga nekuti wataura zvisingawirirani nehurumende. Bill iroro hatiridi. Kana maparliamentary rains aripo achitaura kuti bill iroro rikaisa sell through, hakuna parliamentary yen arimo, a legislator arimo right now anofanira kuvhoterwa back into office. Nekuti hapana zvatakavatuma zviro zvavanenge vaenda kunoita. Isusu tati bill ratiri kuda import substitution bill, nekuti hurumende iri kushandisa foreign currency yakawandisa.